nhau inoitika apa ndakamboitaura futi kumashure uko ndakaona vanhu vekuzi Nata ndikataura nemunhu wekuzi Nata unotofamba navo vaprofiti masangano mazhinji asi tori masangano amwari atova masangano avo gozi vakatotenga netsamba dzehuzi Nata dzokunze hanzichi idziya dzakazi dzinopuwa mauyo matraditional healer ng'anga dziya dzopuwa hanzi unonzi chi yemuprofiti inonzi chi faith healer saka vanhu vapuwa tsamba handiti anoitenga vakanzi 100 US or 150 saka iye apuwa tsamba yekunzi muprofiti nemari handi tsamba iya kutoiterera kureva kuti vanhu vese vanoshandirwa naye vaakufanira kutomupa mari kuti mwedzi wega wega iye agowana mari yekunoterera tsamba kuya yaakapiwa nokuti inoterwa every month saka masangano mazhinji kwaakutongopedza nguva kutotaura nezvavo ende futi kungoitawo kungoparidza kuti vanhu vanoda kunamata zvavo vaite sei vanamati vazive nzira yechokwadi inovasvitsa kudenga masangano mazhinji senge kuno kwaa vakafamba endai totaura naye achitobvunza ndichitoti isusu kwedu hatitori tsamba akatoti imimi vejohani masuwa echishanu vakuru venyu vakadii vakakurejestirai asi masangano aya zvamakarejestirwa tsamba inotorerwa kuti ukazoita problem usasumba inokumiririra chechipiri vakati kana musina tsamba musashandire vanhu pamusha penyu vamba pashandirwa vanhu shandira uri kumasowe kana watobva kumasowe zvatopera wakuda kushandira vanhu dzoka kumasowe ushandira uri kupi kumasowe ndozvavaitaura zvikata mashoko enyu mashoko makuru akanaka kozi musati matouya isi hatichaiti zvokushandira vanhu pamba taakushandira kumasowe kare hatichaiti zvokushandira vanhu mudzimba akati saka makatotanga kare matotanga kumberi mutori mberi ndikati isusu titori kumberi chaiko chaiko waitobvunza kuda kuziva bati ndakamutsanangurira zvese ndikati inini tsamba handitori handifi ndakaitora futi because tsamba iyoyoka ina handizowani mari yekuiterera because handibhadharisi saka kuti ndizotsvaga mari chokuterera tsamba iyo ndakapiwa kuti kuterera basa ramwari handizvikwanisi saka handimbofi ndakapuwa tsamba zvachose kana vakuru vedu vakatotirejista zvakatonaka tisusu tinongonamata chete hatitori matsamba kumasowo akuitwi tsamba zvikanzi vamwe venyu vese vakatora matsamba waprofiti mesomo takapinda hakuna sangano ratisina kupinda vakatofamba kunoko vakatofamba zvikonzero ndezvokuti chii waitobvunza saka mukarapa munhu akatopora munobva matomuregedza achienda ndikati kwete munhu tinorapa vanhu ndikati chero mukadaidzira musangano mouya motiunganidza moona kuti pane here munhu unoti wakambondipa mari kana shereni zvaro hakuna
Saka muchaona kuti akati imimi wandi mumega takatotaura naye achimudza mutemo yakawanda kuti kutera vanhu ivo vari kubhadharisa kuvashinamata ngavatere vane tendero yekuti vatere nekuti vanopihwa mari saka vane kodzero yekuti vatere isusu hatipihwi mari hatina tendero yekuti tinotera ende mari yacho noiwana kupi hakuna kwandotomboiwana because nandipihwi mari saka zvamuri kutaura masangano aya vari kutobhadharisa but vakubatwa manje ndokusaka hurumende yakuda kutsvaga kuti chii vanhu ivavo ngavabatwe because ndo vakanganisa chinamato vane tendero yekuti vatere vabhadhariswe mari masangano akadaro because akutozikanwa pamwe panouya mupurisa akapfeka sevhirieni nhumbi dzake dzekumba womushandira uchiita tsika dzako idzodzo uchitora mari United saka vaakutozviziva kuti vanhu ava ka ndo basa ravo rokutora mari ende haumborambi nokuti anenge akatombobvapo vanotoaziya masangano ese anoitwa izvozvo pafeya chaipo chaipo vanoaziya havana kana rimwe ravasingazivi mese vakapinda chokwadi vanotova nacho kuti apa panoitwa zvamwari zvechaizvo chaizvo apa hapana saka ipapapo ka ndinopatenda because vanhu vanga vakanganisa chinamato kuwanda kwemasangano pese pese isangano pese pese but zviri kuitwa ipapapo kuti zvitariswe kuti zvina mwari here saka vanongotoshanda nezvinenge zviripo zvacho ndo zvavanoita kana uritora mari United tsamba tsve mutero tsve vhuri mwedzi wega wega uchitera nekuti ndo zvaunoda ndo chinamato chako zviripo hazvisi zvamwari mwari haana zuva raakambobhadharisa munhu mweya wokufema kana saka kana ukaona zvinhu zvinobhadharwa hazvisi zvamwari zvamwari mahara tinorarama mahara hatina kumbomubhadhara mwariso munhu wese kana purezidendi unoziva mwari unoraramisa munhu murudo rwake hakuna munhu unotera kuna mwari kuti ndiri mupenyu but kana waakuita zvemari zvaakutongoratidza kuti aiwa hazvina mwari mukati mwari nemari zvinhu zviviri zvakapesana hazvitodyidzani zvakatosiyana chaizvo saka aiwa vachatamba nhova vese vanotambisa zita ramwari vachiita zvinhu zvavo vachaoneswa moto chete kusvikira vaziva kuti zvinhu zvakaoma.